Dari. Kanoruma manje kamita kaka. Kana pedza ubva exporta ani makanda kana pedza ibva exporta to vatatu because kune rimwe dare riri kubuda riri kuda kupinda uyo uzokanda futi imwe 10 futi kupandira aiwa muringanidzo kuti pane twendo unoenda tokumbira panze saka ndipatina saka yakabarana kita uzochinja ndichinja ngatimboiti tomutodzorera 10 yacho saka imimi kana makuzokanda imwe 10 muchakai nhamba dzangu inini mukanda kuno uyu wokanda futi 10 futi kupi right ngatifambe munhu wamwari pamusoro idare rose rachifisa unyama zvichida kutanga kuonana kazhinji tichitara tese mukati memusha uno pari panhau dzebasa raJehovha Mwari. Ndine nyaya yondapuwa sebasa kuti ndiite pakati pedu. Ndichada kuipatsana semanzukisi endikuita mukati menzeve dzangu. Chiri kundishamisa, chiri kundinetsa pamusoro penyaya pakati pedu ndikuona vaviri wasi kunzwanana ivo pachezvavo pamazwi nepamashoko kana pakukurukura kana pakutaura. Ndaona pasina rudo pakati pavo zvoreva kuti ivo pachezvavo havasi kupindirana. Asi ndatsvaga kuti posei paita nhau yekusapindirana pakati pavo vari vaviri. Chandishamisa ndaona pane nhau yekupumana nekunongedzana, asi nhau yanga iri pekupumana nekunongedzana ine chekuita nechi zvinonzi madzimai mukati. Saka ndichinzwisa nhau chechitoti kupumana nekunongedzana ine chinhu chinonzi madzimai mukati, ndanga ndichiti ndichaona madzimai paground. Tobva ndanzwisisa kuti vanhu havana kukwana nekuti pane nhau yemadzimai ndanzwisisa iri kutaurika nezvayo munzeve dzangu. Asi ndanzwisisa nhau yemadzimai yanga ichitaurika nezvayo mukati menzeve dzangu. Ndichiona chine chinonzi dare rakafanana sairori. Ndanga ndichitarisa kuchaona madzimai acho because tikataura nhau nemadzimai mukati ndine umwe umbowo ndichazoda uchabva kune madzimai. Asi madzimai ndamatsvaga panguva ndamaita sei? Ndamashaya. Ndibatawo zvakanaka. Ndowatabudisa wandini. Pane nditete mudzimai wavo. Pane mudzimai wangu ndiye akuda kuziva mudzimai wavo ndiye ariko. Wakagara pana mumwe wachipanza. Saka tomudaidza here? Ndiye ndanzwisisa kuti ndiye muridzi wenyaya. Ameno kana zvisiri izvo. Ichokwadi.
Aaron. All right, tomorrow. Musinganzwisisi makasununguka kubvunza. Musazorambe makanyarara pane nhau yamusikunzwisisa imi munzeve dzenyu kana kuti musikunzwisisa yemune muchida kunzwisisa. Kuti apa zviri kumbofamba sei ndichicho tranzvimbo chicho kuitika. Makasununguka cheko kuti munzwisise kuti nyaya dzakamira sei. Ndataura nyaya kuti ndiri kunzwisisa nyaya iri pakati pedu ine nyaya yekupumhana nekunongedzana pamusoro pevarume vaviri. Asi kunongedzana nekupumhana kwavari kuita kune chinhu chingapupura munhukadzi pakati kana kuti vanhukadzi pakati. Asi paita nhau yekupupura chinhu chinonzi vanhukadzi kana kuti munhukadzi pakati. Poita nhau yekusanzwanana, asi kusanzwanana kwabuda kwavari kwafurikidza nechinhu chinonzi munhu wechikadzi pakati pavo vari vaviri. Asi paita kusanzwanana kuri pakati kwavari kwafurikidzana nechinhu chinonzi munhu wechikadzi. Asi kune chinhu chinonzi kunongedzana kupumhana zvikuru sei neku. Alright Mwari. Kupumhana zvikuru sei nekunongedzana, kupumhana zvikuru sei nekunongedzana pane ari kunzi ari kuita chifambi nemudzimai vangu kana ari kuhura nemudzimai vangu. Ndo manzwira endakandichita nzeve nyaya munzeve dzangu. Ndime mudzimai wacho. Ndime mudzimai wacho here ari kunzi ari kuhura. Mambo wadenga ishe. Chandinetsa chandishamisa ndechekuti nhasi uno tiri mukati medare. Asi mudare tukuta nechi chinonzi upombwe ikatuta nayo chi chinonzi kuhura kana kuti upombwe. Uri kunzi waitika pamusoro pemudzimai uyu amene zvichida nemurume ari apa uyu. Asi ndanzwa nyaya dzichitaurika mukati menzeve dzangu. Ndichitsvaga nyaya yechinhu chinonzi upombwe. Ndichada kutaura nemi baba zvakasimba. Paita nhau dzekutadza kunzwanana nemukadzi wenyu pakutanga. Ndobva maita sekunge munhanzi adzokerana nemudzimai wenyu. Ndobva mapedza futi maita sekunge munhu yatadza kunzwanana nemudzimai wenyu. Zvori pakati penyu nemudzimai wenyu hapana rudo. Uye zvamusi kunzwanana imi pakutaura kana pakuronga kwenyu. Ndinokunyeperai. Mamboramba pekutanga. Maita sema mbopedza kurambana. Ndobva maita sezvinonzi makuta nayo kuti chinonzi kudzokererana ndizvo. Paita nayo chinhu chinonzi kudzokererana. Ndo paita nhau iyo musina kunzwisisa. Mambo wedenga ishi. Kosei mudzimai aitonga ari kugara ari kumba kwavabereki vake. Kosei pamboita nayo kunzi ida kugadziriswa pakati penyu muri vaviri tone chikamu chekutopanana semagupuro zvezvekutonge tinonzi hatisisiri pamwe kana tinonzi tumwe vanhu vayatanzi hatisisiri kudanana kana hatisisiri nyama imwe kana hatisisiri pamwe chete. Handisi kuziva kuti pakati penyu mukuzvifambisa sei. Ngembotaura nemi baba. Kubva kumashure kwakusina chikamu chakadaro. Chikamu chakadaro chakambosangana nacho. Asi ndikanga ndabatana shi. Ane chikuru. Tivadati nini semunhu ndakandaita mhosva dzangu paari. Tivadaregererana kati ave. Ndakuregerera ndakudzokera pangu. Vatadzokera.
musikana akazoshaya yake ndondo kuti azosangana futi nenyaya. Mashita mapindura zvandanzwisisa but ndine nyaya ndoda kukuzivisai yekuti mudzimai kugara kwose kwamanga muchiita naye maari anga achiti ini nemi hatisi pamwe chete. Sorry ine vashuka ndakukudze pamwe angasina kukuzivisai. Ini nemi hatisi pamwe chete. Takapesana izvo takaita sei? Takarambana. Ndanzwa nyaya dzapupurika senzira iyoyo mukati menzeve dzangu. Vapaita nayo chinhu chinonzi kurwisana kana kunetsana, asi kurwisana nekunetsana kwawapo handina kuzoti marwisana kana kuti marwisana nababa, asi paita chikamu chechinhu chinonzi kurwisana pakati penyu pautatu hwenyu, ndobva paita chinhu chinganzi cortisol. Mundibata nyaya zvakanaka. Paita chinhu chinonzi cortisol, handisi kuti ripota ndimi kati ngeava kana kuti ndeava, asi paita nyaya yerudzi rwakadai nyabva yanzi yaita seyambogadzitswa, taita seyanzi yatongwa, asi yatongwa kudare rechirungu. But nyaya yanzi yatongwa asi chinzi yatongwa kudare rechirungu, ndobva tanzi nyaya yatotongwa yatogadziriswa yatopera. Asi zvandishamisa ngezvekuti nyaya ndunzwa munzeve dzangu ichinzi yatogadzirisika yatopera, ndo nyaya yakafanana iri panapa zvazvino. Aron 426 338. Handizivi kuti nyaya iyi makambomhangarirana here zvekumatare futi zvakare kana kuti kutanga? Vakandimhangarira vakandisungisa zvinondoita community service. Mirai batopedza musaende mberi. Kudenga yoso guide be reason for overflow, gloria glory to be state nations are glory to be for overflow, the gluten akin be state for the light. Well, to get in be state for the light, never guide instruction over jewel silver light. Do not tender Christ. That's one now we are made yakadaro. Now aina kuperera ipapo. Nekuda kuti nawo ndanzwisisa dzanga dziri ngwa dzemadekwana kana ngwa dzeusiku. Zvichida kuma past 7 kana kuma 8. Paita nawe kufamba nechingoro chemoto kana kupupura semotokari. Asi pane mazwi nemashoko yamanzwa imi munzeve dzenyu nehama neshamwari handizivi, ndobva maita sezvinonzi mauya kuda kuchingura kana kuda kugari. Mudzimai bva maita kumasangana panzvimbo yemasangana, asi panga pachisidudza kunge pasiri pamba panogara mudzimai wenyu. Asi paita chikamu cherudzi irworwo, handina kuona madzimai wabatikidza sekutaura kwamuri kuita nekuti handina kuona vangali voga. Sorry. Ndaona semota ngechinzi ita songe iri kupairota kunge mutambo waitika mumota mota kupairota so. Asi mukunzi mune vanhu vakati vandei. Handizivi kuti ndo maitikire zvakaita here. Asi ndikona pazoita kakurwisana kana kumhanyisana so. Ndoti tibatsirane. Ndo mafambiro akaita nyaya iyi. Nacho walizvi. Chamudotori ndicho. Yekudaro ngwamwa nawo sinabva ndakanetsana nawo. Asina kudaro kwangwaro vanhu 2. Ashita. Nekuti nini kunzwa kwandaita munzeve dzangu. Ndine vanhu vandavaona vangaita sezvonzi ngwari mumotokari pamwe chete nemudzimai wenyu. Yomuti mudzimai wenyu. Ndaona vanhu vandaona ngwari mumotokari. Vazhinji vacho ngwari vanhu vechirume. Ndichandiregererawo. Asi zvamisikidzwa serudzi irworwo. Handina kunzwa nyaya nehurukuro dzanga dzichikurukuruka pamberi. Asi ndanzwa nyaya dzerudzi irworwo kana ndaona nyaya dzerudzi irworwo dzakamira dzakaita saidzodzo. Chinhu chandazoona kumhanyisana kana kuti kurwisana. Ndaona kumhanyisana kana kurwisana. At the end ndatsvaka kuti nyaya yapera sei. Handinaona chokwadi chinhu chinonzi chihure.
kana kuti umbo wechinhu chinonzi chihure chabuda pachena asi chicho chikutsvagwa nhasi. Just iriyo nyaya yekuda kunzwisa kuti mukadzi wenshu akahura ikati haana kuhura. Kana chicho chokwadi chiri kutsvagwa nhasi, ini ndichinzwisa munzeve muchiti makaona nemadziso enyu vanhu vachihura, asi ndichinzwa kuti chokwadi chomuda kuziva ngechoti shuwa mukadzi vangu nemunhu waihura here kata wanga asingahuri. Ndo chokwadi chomuda kuziva here. Ndo pane nyaya ipapa munhu. Mirai. Ndikubvunza. Ina ndingandoda kuziva. Indauya kutouya kuripota unokura ndokutori muchokwadi chekuti ndo zvandaona. Iye ndiakura. Aiwa ndigire ishu ababanzi. Makadi amai. Ndiani wewe? Aimbo. Usharini. Kusvika musi wa 3 January. 3 January. Mapesa nemurume wenyu musina kuti nyaya idzi dzaitika here? Paite nyaya dzakazoitika tatosiyana. Ndizvere baba. Zvinoratidza kuti ndasiyana nezvo makuru anditakutoisa. Ndikero zvinhu kuti ndinokwashamisa mababa. Asi ndingashoka ndaita zvakuwanda. Saka nawe kuti 3 January ambosvika ari kubva pamba pangu achimboshanyamba kuona mai zvibatana sezvaita nhasi yes. Kana iye handikwanisi kuti ndinokwanisa kumuona ari kuoteerera baba vangu kana kuti ndinoda kuteererana naye no. Asi pese apa kuti ndizosvika pakusangana ndaiteerera kuti ngari mukadzi wangu. Saka handizivi ipapo ishe kuti ndinono. Alright, mwari ndinonzwisisa. Guide be steady failed the glad and accurate be failed alone different for all. Ndine urombo nyaya mutandu kuenzwa. But mudare rangu haisi kubuda zvekudaro, handina uko ndikutsigira mubare zvakanaka. Handidi kunyepera mwari apo ndanzwa napo ndichida kuti anenzira isiriyo. Panguva iri kutaurwa kunzi vanhu vanga vachihura, handina kuona zvikubuda zvakadaro munzeve dzangu. Kana ririro zuva ndikunzwisa munzeve dzangu ndikutresa, ndichitaura sezvariri. Handina kuona baba wangu ari woga nemukadzi mumotokari. Handina kuona vari 2 munotenderwa kupinda mune rimwe dare makasununguka chaizvo. Nyaya itreske zvakanaka tigoti nyaya dzinofamba sei.
munoenda ine feedback kuna mambo vopiwa au mabatsiri kana vachiri paground nyaya ifambe zvakanaka. Wana ngatibude.